Zvinodzi oh. Chikai. Ichambire zvenaisenzeni. Ichambire. Matomukira kuacha. Kotomirirei. Muka baby. Nguva yekumuka kamupa waita basa mangwanani. Hadi chikoro. Aiwa, imboita senzeni ndozoteva. Zvirevo homework yangu ndakapuwa musi wokuvhara nei. Ndakapuwa musi wokuvhara ndomboita holiday nei. Senzeni dziri right. Dziri right unorereseyo. Kutaura kuti holiday yose yamakapiwa yose nazvino usati wapedza kuita homework. Musi uya waititi tikuenda kuindependence. Wakaminira wakasunga zvinhu uchipfeka zvinhu zvisiri izvo. Uchipfeka masokisi uchienda kuchikoro uchienda kuenda kuindependence uko usina kuita homework. Nhasi day 2 vamwe vachienda kuchikoro utaura kuti hauna kuita homework. Ndiyo yakuta kuudzigwa apa nguva vamwe vanguri vaenda kuchikoro iwo akutsvaga zvokuitika homework. Mukumbirawo. Aiwa handina chandiri kumbokubatsirei. Enda unorohwa enda. Kana utori nenhamba dzavo misi muliro ndatovafudza kuti senzeni asati aita homework atori kunogweya mutori. Unorohwa kuita sei? Pese apo wanga usingazivi kuti unorohwa. Nhasi ndotowa kuziva kuti unorohwa. Imboenda umbonorohwa. Ndinobvunza misi muliro homework iyoyo. Unovaratidza kuti ndo zvandakaita izvo. Chindupewo 50 cents ndinotsvaga chijoli juice chokudya nechingwa changu pabreak. Senzeni ukutaura kuti chingwa chekunodya munhu 1 pabreak ichi. Wachiwana kumva? Sekuru wangu zviziva kuti watakura Loaf kuita naro kuchikoro iwewe. Ndivakauya nemarofu maviri. Kana wakauya nemarofu maviri wanzi kwai chitakura Loaf kunodya kuchikoro. Vamwe vanosara vachidye kumba. Plus ichi ndechokutodya 2-3 days vanhu muchidya chingwa chine chingwa. Iwo wakutakura chose kunoti kwai apa kutotsvaka 2 liters yekunodhairitwa joli. Nerofu rechingwa. Ndoda 50 cents nechi2 liters chokundodhairitwa. Ndigodisa. Senzeni va. Ndotanga ndafonera sekuru kuti senzeni atakura Loaf rekuchikoro. Ndonzwa kuti zveshuwa here vari kuti takura Loaf iroro. Kana vasina kudaro ndikutora chingwa. Ndokunodlei kulunch break. Unotora kachishoma chinokwana mulunch box. Hapana kwakutomboenda dzoka senzeni dzoka ndikuitira homework. Handichavafoneri sekuru dzoka.